fungawo kuti vechidiki kana vana vanofana kudzidza nekuti kana takabata mbira iyi kuseri kwayo mbira iyi kune vanhu vanogara ikoko, kune nhoroondo yevanhu vanorarama upenyu verudzi rwechishona. Vanhu ava vane mararamiro avanoita, vane tsika dzavo dzavanoita, saka mbira itori nenhoroondo. Saka kureva kuti kudzidziswa kwevana mararamiro zvinotarisirwa kubva kwavari sevanhu vese tingati sedzimbabwe. Saka zvinenge zvakakosha kuti vana vachidzidziswa musambo wembira, nekuti kana dzimbo dzatinemba dzisi dzimbo dzinonyadzisira, idzimbo dzinotsudza, dzimbo dzinoyeuchidza pane ari kurasika. Saka nokuti mbira inokosha. Mbira tinodziti isu ndedze midzimu, ndedzokunamatisa, ndedze pane chimwe chinhu chakazoya pashure. Takanyengetedza isu spiritual world yedu from as far back as I think 50 years or so. Kunyengetedza our spiritual world to allow us to take this instrument from its sacred context and play it to the outer world. Otherwise mbira dzairidzwa mumba kumabira chete. Mazvonaka mabira api acho chimboa sekretary invocation ceremonies nemamwe aienda invocation ndeyekuti munhu asvikirwe nemudzimu. Hanzi maconsultants ane chiri kumunetsa zvino makuto apply resort to invocation ceremonies. Saka maakuridza kuti svikiro riya ribude zvibude zviri paari. Madhokita vatadza kukiwa problem ino munhu takabvira kare. Zvino mamwe maconsultants maspiritual consultants voti pane chiripo bika doro. Now kubika doro ikoko tatovamba process yekuita heal the person, kumubatsira. Mhepo yozosvika yotaura mhepo inenge iri quite deeper than what I'm saying, how I'm saying it. And ikoko zvakare vanhu vechishona vayo netsika dzokudza kuti uyu idzimu redu chairo here kana kuti mweya wechina. Now chatikati mweya wechina yesu rurimi rwacho is because mweya wechina do exist. Iriko ndio yaidzingwa yena vakuru vaona madzingiro tosiya mhepo kwadzo mazvo. Kureva kuti mbira dzinoona kurira kana even dziri 5 mbira dzinoona kurira kuti dzakawandisa kupfuura ipapo. Zvakungoyo enderana nekuti magwinyambira varipo vane kurongekana kwakadii vari kunyatsonzwisana kuti orchestra inge ichakakura. Kazhinji tinoona kushandisa grinder. Tine grinder tichishandisa magetsi, asi dzimweni dzenguva kana pasina magetsi hatingarekedze kugadzira mbira tichishandisa fire. Sansi, also known by other names such as Mbira, Likembe, Sansu, Malimba, Kalimba, and many more, is a traditional musical instrument that consists of wooden board with attached metal keys called tongues lying on top and a sound box. The tongues are made from odd spoon handles, bicycle spokes, or spring wire that are cut and hammered to the desired shape. The tongues are plucked with the thumbs or with combinations of thumbs and fingers. The keys usually consist of 6 to 33 metal tongues mounted across 2 bars or wooden dowels at one end, attached to the sound box with another wooden dowel holding them in place. The bar closest to the sound hole serves as a bridge
while the other provides a means for the dowel to hold the tongues in place. The free ends of the tongues are positioned at different lengths to produce variety of sound pitches. The length of the vibrating end of the tongues determines the pitch. A shorter tongue produces a higher pitch, and a longer tongue produces a lower pitch. Mbira ichichigunu chinoita kubva pana G kusvika pana A nepana 7 kusvika pana 1 and then each mbengo inoridzwa nechigunu chikuru ichi chinoridza apa pambengo nenhetete yekutanga nechipiri then ichi chinotibva panhetete yechitatu ichi kusvika kupedzisira. Okay. Mbira idzi kana ukadziramba sei unodzidzwa kurira unotodzwa kuti akakuramba kachingorira sei zvekeni kudzibata asi pawadzibata paya pane kununura kana kurandutsira kana kuti zvimwe zvinhu watobatsira nekuti nyika dzine yedu iri kutaura painoita nesu. Hence, it is played either simultaneously or alternating between both thumbs. Harmonic and rhythmic effects are possible. An important feature of Sasti music is in its cyclical nature, with each new repetition of a theme varying slightly from the last and incorporating numerous interwoven melodies. Music styles. Kuilusela kuti vanhu vangoaccepta kuti kana hip hop inogona kuiridza kana jazz kana R&B kuti ingokwanawo misambo yakasiyana siyana. Misambo yakasiyana siyana yemusic. Ingoita segitari inoridzwa kwese kwese.